Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itamanya. Maskata kanaka mure Zimbabwe. Yezo na utitora na skimbo pasori kondo TV. Nasi mna uchedu chenchi kupenya zakasiana siana. Asate pina mna uchedu. Mungu bayo pattern subscribe. Passion chapa. Uimprofita kasutika zika panya imanudu. Ashitima titi wa mtandra manudu. Anji chembere na sunzu akashaba. Ndichete muzunzukire meka. Adizo rambezo. Andire. But level odoti wona ntsendas ma pictures namsoro zinezi ziningi zvakasvava ndire. Wapedza kusenda ma picture oda umhanya kuwana unonyeba kuti ane manudes kuitira zvauri kunditumira oda ndimpressa ndisazobuditse. Inini dandiri munhu akaipa inini. Dandiri munhu akaipa zvekuipa. Ndaibuditsa zvinhu zvandakasendera yo ndakakuratidza ndakurakidzere zvinhu zvandesendera. Ndikavhunduka kuti siyana ne. But andiramba kuti hapana munhu asingati chinhu chakanaka wabata. But level rodoti unongoda kuuya manje obva wanyeberana nemanude passion chakachakati. Inini ndiri kubheja 1000 kutanga ne ende zvichikuratidza kuti mechichocho nekwasoka chikopa chibotswa chiri para chave uyu mukomana azobatwa kuti mota dzakaneka anorinda pane mapicture ari kubuda pasocial media imwe kambani yorendesa mota iri kubudisa mota dzake nepajeni paanotobuda ari paye izvi zvikuoneka kuti pajeni paye panenge pari kunzi ipo pachori pastudio yemafoto ichaita muzonere mega peji racho rinorendesa mota idzi dzaanoti dzake. Enzo Ishall, uyu mukomana akachipopota zvakanyanyisa mushure make pane mapicture akatendera pa social media yevanhu vaacta Pumu. Apa pane munhu akafana Enzo. Zvino Enzo azotaura side rake achifchenesa uye achitsvauta mablogger. Ndicheta muzonzwere mega. Yeah man, yataura ndiye mablogger. Why are the Zimbabwean bloggers so evil? Hanzi yeye ndakaignore music yako hairire wakasan indosa urire zvinhu zvamasidaisa zvirire. Your job as bloggers. Basa rema blogger amena ndikunyepa. But basa rema blogger ndire kuchengetedza entertainment industry. Kana mapane nyaya yawanzwawo kana unotanga kana wafundira kana artist naimfano wangu ndiwe here uri kunzi wataona wabuda shuro wamunhu. Naimfano wangu ndiwe here wanzwa wabuda uchidai. Na Enzo ndiwe here wabuda pamupikisha uchidya. Ndoti mgoma handisirini iwo sablog ozoti pandakabudisa picture yako ichakonzeresa noise. Zvino manje kune mablogger ese akaposta nezuro tasvika paipai panonakidza tazowana vhidhiyo yemunhu wacho tazowana mapicture yemunhu wacho anonzi Joslee GAWSLEE. Wakana unosecha munhu yeye unomwana azowanikwa nemaloyal fans vaona kuti aiwa hatingasiye Enzo achiparadza. Imimi nyana nyakuposta vanhu vese vakaposta dakukuudzai pamwe pacho unongoziva kuti CV rako kana riri kure kunzi moyo wako wakaoma. CV rako rinongoti moyo wakaoma. Satani andongokupinza basa automatically. Kune song kubva kumuimbi Clicker Man. Ndichita muzwire mega wachada vamwe masong aklika namatsokuda pascreen penyu. Goodness and mercy follow me, on a mission, preaching the gospel to every nation. Heaven responds when we win more souls to the kingdom. The baton stick with us. We put this job with a random. The message in our hands. We were set for a reason. Join this chariot. We don't quit no. Ndika zvekare ane chimwe chatipasa ndichita muzvizwire mega. Mosara tuna feature of the week kubva kuna Isaac Kombwe. Apa ndopabva papera nakudzidza nhasi tosangana muchikamu chinotera.
tine vana. Uchiri musikana wani maidanwa nezita paya. Uchiri musikana wani maidanwa nezita renyu. Mama nevana, mama kunziwo mama nevana. Mama nevana, mama kunziwo mama nevana. Idai, nerudo, hey idai, nerudo. Oh musa shungurutsa vana nekuti. Oh musa shungurutsa vana nekuti. Oh vana inopa, oh vana inaka, inopa kuna Jehova. Vana ivava, hey vana ivava, vana ivava, vana ivava, vana vedu, hey vana vedu, vana vedu, ivava vana vedu. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Lichiverengwa naye wenyu skimba no fumura no itama.